ndinoitwa taganda fitness ndiri acting deputy provincial education director mash central takaungana pano pa major brown farm tichiona nekupemberera nekurangarira zuva revanasikana tichida kuvakurudzira kuti vazvisimudzire muupenyu hwavo zvisinei nekuti vakamboita pamuviri here kana kuti vakambobuda muchikoro kana vari vana vadiki vechisikana tiri kuda kuvakurudzira kuti vazive kuti isu seministry of education tinokwanisa kuti vakauya kuchikoro tovadzidzisa kudzidzisa kwedu kuri pawiri kune vamwe vanoda zvekuverenga nekunyora chete kozouya vamwe vanoda hunyanzvi hwekuti vakwanise kuzviraramisa tinayo muchirungu yetinoti non-formal education department inoita izvozvo ndo zvetiri kutaura kuti isu vana ngavadzidze hunyanzvi vari kuchikoro ivavo vari kumba vakauya tine varairidzi vanokwanisa kuvadzidzisa hunyanzvi vakadai nekusona vakadai nekutoita maprojects akafanana neagriculture kana kubika vachizozviraramira titorowo zvakare pari zvino nezvimwe zvikoro zvine varairidzo vakandodzidzira zvekuruka musoro zvekupoda poda izvi ivavo vanoenda pachikoro ipapo vodzidziswa zvinotozovararamisa muupenyu hwavo saka isu chetinonyanyotaura tichitarisa yatinoti education act amendment act yedu nechekuti wana vangava vasikana vangava vakomana ngavadzoke kuchikoro zvisinei nekuti vakamboita mamwe mamisteki akadai nekuita mimba vari pachikoro isusu tinenge takavamirira kana vachinge vaine dambudziko vanongoenda pamahofisi evakuru veeducation emudistrict mau kana kuti pana headmaster ari pedyo nechikoro chavo uko vanonobatsirwa kuti vadzokere muchikoro vaite unyanzvi hweraramo vasazoite vanosarira mumashure izvazvi isusu tinenge tichitarisa yatinoti masustainable goals epasi rese anotaurwa neUnited Nations ayo ari kutarisirwa kupera muna 2030 saka tikawana tisina chataita pari zvino kukurudziro yekuti vana wedu vadzoke kuchikoro uye kuti vabereki vasaendese wana kundoroorwa vari vadiki vachisiya zvechikoro hapana zvetinenge taita senyika isu tiri kuda kutungamidza raramo yevana unyanzvi hwevana kuitira kuti even yedu isu yetoti vision 2030 yekuti nyika ino by 2030 inofanirwa kunge iine wanhu vanokwanisa kunge vaine unyanzvi hwekuzvimiririra unyanzvi hwekurarama kwakanaka yetiri kuti middle income iri kugara ichitaurwa saka tiri kuti madhoo edu isu kueducation akavhurika vana ngavadzoke kuchikoro vangavo vakomana vangavo vasikana tiripo kuvakubatsira indine kwagitson chigama ndiri kuecos provincial chapter chairperson saka nyaya yatauya nayo ndeyekukoshesa kwakaita girl child tenge tiina guest of honor wedu abva kuminister of primary and secondary education anova director tafara nekuti aita unpack education amendment act iriko iye zvinoizvi inobvumidza mwanasikana kuti kana achinge aita nhumbu ane mukanazve wekudzokera kuchikoro kunotanga zvepanyuwani asi dambudziko ratiri kufesa naro muno mashonal central taane vana vakati kuti vakwanisa kudzokera muchikoro but tine resistance kubva kuvabereki vanenge vachiti zvikoro maakudzidzisa vana vaidi kuita chihure because munenge maa kuti mwana anogona kutenda akapfeka mateneti kuchikoro of which richiri dambudziko rekuti tikwanise kudhila nevabereki vedu tivabvise mutsika dzekudhara idzodzo dzekuti mwana aita pamiri anonzi ihure ndofunga iye zvinoizvi tinofara kuti vana vekudhara vana vaita pamwiri vaibva vanzi bvana kana akazoroorwa zvekechipiri vanhu vanotostigmatiza mukomana amuroori kuti varoora bvana zvinhu zvenge zvisina kunaka saka iye zvinoizvi vaakunzi mayoung girls mayoung mothers I think izita rakatinakei kubva kwazviri uyezve tiri muikozi tinoita yatinoti inclusive education yekuti even vanorarama neurema isusu hatiti munhu chirema but tinoti munhu anorarama neurema
vanonge vachinzi futi vauye kuchikoro tiri kufamba tichiita mamonitoring tichiona kuti zvikoro zvagona here kuwaka zvinoita kuti vana vanorarama neurema vakwanise kuenda kuzvikoro tinenge tiri kutaura zvine government isisi ndo basa redu rekutaura negovernment kuti dai yakwanisa kuisa zvikwanisiro muzvikoro zvine vana vanorarama neurema vachiti tinobatsirazve kuita kudzidzisa varayiridzi kuti kana vana ava vavagamuchire because vavarayiridzi mazhinji vanenge vaine pfungwa dzinenge dzisina kunaka pamusoro pevana vanorarama neurema vachinji vanonzwa vachiti aiwa vatumirei kune zvikoro zvakaita sana jairos jiri zvinorarama zvinodzidziswa vanorarama neurema asi isu tenge tichiti aiwa vagamuchirei saka zvanhasi isusu programu yanhasi taifarira nepamusana pekuti yadzidzisa community vaenda vaakuzvidzwa kubva kune kuvatungamiriri veeducation kuti mwana anenge aita pamuviri mwanasikana ngaadzokere kuchikoro hazvina kureva kuti kuguma kweupenyu kuguma kwechikoro kana achinge aita pamuviri tisingakurudziri kuti vaite pamuviri because vanhu vanosadza kuzvisa tiri kukurudzira kuti vana itai pamuviri ndekuti munodzokera kuchikoro handizvo tine yatinoti guidance and counseling yatinodzidzisa futi varayiridzi vedu yekuti izvo vadzidzise vana kuti vasatange kuita zvepabonde nguva isati yakwana tafara zvekuti vana vadzidziswa kuti vana havafanirwi kupinda mune zvekuroorwa vasati vasvitsa 18 years Constitution, we are there to preserve life, to maintain law and order, to detect and investigate crime. Saka tiri pano nhasi tichida kuchengetedza kurwira kodzero dzevanasikana. Tanzwa pano pane vatauri vabva vachitaura nezvenyaya yekuti drug abuse, early marriages, vana vari kuendwa navo pabonde vasati vasvitsa zera. Semapurisa tiripo pakuona kuti mwana wese anonzi mwana haasi kushungurudzwa uye kodzero dzake hadzisi kumbunyikidzwa. Zvakare seZimbabwe Republic Police wai tiri pano pamhemberero yevanasikana. Vanasikana ndivo vakawanda vachiri kuona panouya kuzoripotwa macases egender based violence. Semapurisa zvinototibata zvinotishungurudza kuti why a girl child, nyika yedu iri kuenda kupi? So we are there to protect you sevanasikana. Tinofamba nethimu yekuti pazvaitikira ngatitaurei, ngatitaurei pazvaitikira. Pamwe pacho tinogona kukundikana kuzvidzivirira sevanasikana, asi kana zvichinge zvaitikawo kwatiri ngatikurumidzei kuripota. Ngatiripotei macases e sexual violence, ngatiripotei macases early marriage kuitira kuti vari kuzviita vamwe vacho vakabatwa vakaenda kujeri. Dzimwe nhubu dzine pfungwa yekuda kubata vana vanogona kuona kuti zvinoendesa kujeri vakaregera kuzviita. Kushanda nevanasikana nevanakomana ose mayouth mumafarming communities nekuti takaona kuti nzvimbo iyoyi inzvimbo yakazvidzika zvisingaiti. Kune vamwe vanhu vanoizvidza, vamwe vanhu vanoda kutarisira vana ivava pasi, asi tichiti dai tavasimudzira vawana mikana yakafanana nevamwe. Basa redu kuno kukurudzira vana vechidiki kuti vaende kuchikoro kunyange zvazvo vazvitakura. Rinova iro donzvo redu pamwe chete neworld vision yamaona through their AMA project. Isusuwo tiri kuita chirongwa ichocho kuburikidza neproject yedu kunzi Gear Girls Education Advocacy in the region. Saka under the Gear project tiri kusapota mayoung mothers. Wedzironi ratinogona kushandisa zvakaiti isu takariramba izwi iroro. Ndosaka tiinawo pano mayoung mothers nevana vavo vasikana vakasangana nezvimhinga mupinyi zvakasiyana siyana mukukura kwavo, zvimwe zvisiri kuda kwavo zvakakonzerwa nematambudziko avachakurukurewo vega vasikana ivavo. Saka isu tinoti vasikana ivavo ngatirambei tichivapa mukana especially wekudzokera kuchikoro. Direkta vari pano tinoziya vanoziya zvimwe zvematanho ari kutorwa nehurumende neministry of education kuti mayoung mothers iwaye adzokere kuchikoro. Ndichiri ipapo memorai thing uri pano ndikunga mayoung mothers pavaona wanzwa kufara zvisingaite memo. Tinokumbirawo kuti mumbopo mayoung mothers iwaye pane vamwe vavo vakadhipuraivhwa usikana hwavo nezvikodzero zvakasiyana siyana. Mayoung mothers ese ahoyi, simudzei kuti vana tikwenyu mayoung mothers ese ahoyi, mayoung mothers ese ahoyi.